Guru, Mukanane Kwaino, Dinosia, Kunapa Waino. Thank you. Amen. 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 Musunga tuone mapasika uzinoita sei bye bye. Wonderful, wonderful, wonderful. Karaisi pasi mara kuti zvakanaka. Nokwasai mumbiri huru yaishe wedu. Jesu na Kristu. Ngati mboroirai Jesu maoko. Ngatirwire zvakare Jesu maoko. Pamusoro ikonvina. Secretary General Baba Mariga maita yenyu nebasa rakanaka. Ndaona panapa Mutare General mukuru weprotocol yedu namai kana vari pano ngativagamushirewo nerufaro. Ndaona zvakare pano vakomana vari dzevebasa mufundisi wedu baba Zinhumwe mai kana vari pano mhuri yenyu yose. Teka kutembedzana basa raishi wedu Jesu Kristu. Ndaona zvakare baba Mabhiza General Pastor Ma is now doing a very good job. Vanhu vavangu pamakaona tichivhurumutsa pastor pana kana tapano vanhu vamabhiza havasina kukama nemunhu ari kuita basa. Kana tapano takuita basa unozoona vanhu vaive venyama vakuenda nerweseri kuti kumudharanga kukuita sei pana vanhu akakanganisa pane vanhu tinomuranga pane vanhu handiko nokumusiyira vanhu vandakariritira iyo sara wovapaza. Saka asati apinda mukuvapaza ndotanga ndapaza chinenge chagara mari kuitira kuti iye ave wamari. Pazuva iroro randakataura naye kusvika nhasi, wherever you are, my generous general pastor, I know you're a wonderful little boy, you're doing good. Can you continue with that great work of God? Wherever he is, Baite Basa Shaganaka, convener. Where is our convener? Thank you very much, convener. You can rest, it's alright. It's alright, you can rest. Panapandaona na apostle, we say we had to kwa sendu oni, apostle. Apostle Daniel, thank you. God bless you in abundance. Apostle Thomas, God bless you in abundance. Apostle Baba Chuetu, God bless you in abundance. Apostle Magombo, God bless you in abundance. Apostle Philip, God bless you in abundance. Thank you. God bless you. Mira Zimbama Magamira Maragutri Zaganaga. Imimi nevana venyu kuburikidza nevakadzi venyu Apostle Paul. Apostle Paul vakauya kuapostoli. Ndakamutesta for 15 years. Handingotora munhu chete ngotora munhu. Zvive zvinoitwa mabhishopu evanhu venyika ino nekuti akatengerwa kukokora nemabhanzi. Anobva atora basa rotwe pamunhu basa because akawesta $5 iri basa. Ndiye ropa akatipa basa ndiye uya unonzi Jesu Kristu wakafa pamuchinjikwa
rinonzi the shedded blood at Calvary. Ropa riye rakawanika pa Calvary rakaerera. Jesu anongodinakidza mukomana uyo wandanga tichitaura naye ichokwadi ndindakamutora kujeri but haana kuziva. But paakaziziva paakaona inini haana kuziva kuti ari kuona inini. Saka nhasi anga asati mubatwa nomweya mutsvene muupenyu wake. But nhasi ndamutambidza basa. Peace. Pose pauchaparidza. That time will tend to be a funeral. Saka tinofanira kutokontrola that kumanager because vanhu vanozopedzisira vasanzi wevhangeri vakuchema nhamo dzavo. You are going to be a very big man in this church. Take it bit by bit. I even took it gradually, bit by bit. Ndaona pana pa national leader Baba Baba Mukwekwe, a national senior leader, Baba Badze, we are Tony Ndikoni. Thank you, senior national leader. You're doing a great job. Ndakaona basara makaita ku South Africa this time. Re Passover, it was like vanhu vari panapa vashomana nastere pana vanhu vakanga vari ku South Africa. It's only South Africa, zvinoreva kuti you are working very hard. Basa iroro ndobasa chete ratakadanidzirwa naIshe wedu Jesu Kristu. Zvimwe zvakawanda hazvina basa chinchi nebasa ndekuti basa ramwari ngarida sei. Mira zvino mamama akamira tinotenda zvikuru. Handina kuona panapa the chief advisor in the bishop's office, Baba Maunga, wherever you advocate Maunga. You might be watching on our live YouTube, our live Facebook. I greet you wherever you are in the name of our Lord Jesus Christ. And do not tell to Marocha Kutresha Kanaka Panapatina. Honorable Minister Baba Maturura, I know your family is not around, and may God bless you in abundance. May you continue, Honorable Minister for Prosperity. In the world, hakuna imwe church ina Minister of Prosperity. Mota dzamurikuona dzamunadzo dzese, mutumwa akasvikira kumbare. Mumwe anga asati ane motokari kana mbiri, anga asati ane imba yetoroja. Uyo wamurikuona. Baba Maturura, vazhinji vari pano mukateerera tsananguro dzavo dzekumbare wozvizvi zvatiita we revisit tsananguro dzedu dzekudhara kana tadziita revisit tinotanga kuita inonzi analysis todziisa kutebho yomweya mutsvene tonzwa kuti mweya mutsvene uri kuti kudii. 2. Prosperity is not a subject in our church, it is a ministry. That ministry ndo inoramba. Isusu hatirambe kuti machangisi hatidye tinodya pane musoshana. Matemba hatirambe kuti hatidye tinodya nemusoshana. Mubora kunyange da usina mafuta musoshana tinodya. Nekuti zuva iri hatisi kufara naro zvachose. Nekuti izuva rakabayiwa iye Jesu Kristu pamuchinjikwa. Nhasi musoshana, yes. It's a good day because we are celebrating the victory of his resurrection, the power of resurrection. Not our Galatia. Mugachi. And in Dakakunda, Rufundo Muda Mugatimaru. Dan Zwapana Pastora, now we are Henge Chef Garatin Nambu Ken. Rakanga Rakasuma and Jesum Soro. Irondo Nambu Ken is Wakari and Abba Baramagata say. Zishirafes, you don't have Petanika. Satan kudzike nokuona uwande we St John kwairi wherever we are. We are the last boy. We have the prophecy of the last time of this new and the last period of time. And Jesu havasisiri kure. Vapedyo kuita sei? Oh my God. Nati Jesu vapa mukova. Vari kutinda padhuze kuuya. Saka this time you are very, very spiritually appointed to be part of this season. Yokunge mwari vachitaura mukati mamuri. Ndatenda zvikuru honorable minister, mwari akuitire zvakanaka nemhuri yenyu. I know kuti you are trying by all means. Vanhu vachiona muchidonata, vanofunga kuti mune manyemwe kana kuti pane zvimwe zvamuri kutenga. Havatomboziva kuti you are not even the appointment yamuri kutedzera ndeye pambare. Yakadzuka chenge kana pana mwana kwasa kuti ari visit
ukachengeteza stereki chinu ichi. Daita rana last week, ukachengeteza stereki chinu ichi. Chekwa pwedu of the Minister of Prosperity, lota unga nziweo unpfumi, iweo bachapo usina pfuma. Unofana kuwa a Minister of Prosperity, wendu zoratiza, kuti iweo washo unayo. Then maranu bashitaka kutarasa kuti, out of the appointment, iyo urugite. Sapa mnona honorable minister matura wachiti I've donated a car. Takaenda tese pa assembly yenu, giriki ino the assembly yenu. Yet cliff. Bakati bana patuja, noto tunza bagetsi, tocherisa bolt, ita shakati. Tika tuona futi, engineer wakuti nda kuisa mpura pana. Zichireva iso kuti, you are trying by all means to keep afloat the Ministry of Prosperity. So may God in abundance in whatever you touch, may it be turned to become gold. Because I've seen it, the master ang. Ende akuna, ukawana pana bachiti, we are in a funa ye, apana longbure, chika funa yako. Lotu mulo zonati most of the time, ipo pana hapa, funa yika, we are pana, but notora wana tambu ziki. Lotu wa tambu ziki, we are in batirikani. Ende wa shibatirikana, vasina basa lotu uyu, ano vakwa kati uyu, ndwe chechi akati uyu, dini hirikini. Amen. Amen. Uyu. Wakato mfura. Iso seishu. Ukona mwara kuenda unotora wano varimu jeni. Achwa winza pakati peni. Zikuri ya kutiparu kutsakwa wano. Wanga tenda shoko hini. Mzokwali, ufambanaru, mzokwali. Batiparu kushewa pakati peni. Mnevili bizu kakatirana uparizi unokosta 5 cents. Mnevili bizu kakatirana unyori unika matri randi. Siri bizu. Kakatira ukoshwa, ni ukosha kwa kaita shipianisu. Amen. Amen, maybe. Mnogo na kutaza, kuti mwenye sosi nzwisiza, kuti ndiriweza kutichi, ndiriweza kukunza ya kuti, kana neniyo, inini sidina, andidi, ndiripaka tipenye, andi siri ni mwari, usandina mata, Wati kutani ine chikaro chenu, bishop ngakutwa chikaro chake, mnyori ine chikaro chake, amai mkutungamire chikaro chavo, mkazi wa national leader ni chikaro chake, asimu sasona matani. Sasona matani. Hapana umbozazi, ichikai mwari, asuna kutuzai mwari. Ichikai mwari, hapana umbozi, kutuzai mwari. Ichikai mwari, bose kana watu kuja mwari, it's a package. Ino vayatana ura kutini. Jese, yes, okay. Amen. Drukte lebana pa konvina mantipangua, director for our protocol, Dr. Tembo. Thank you very much for everything. Wanu wakawanda wano kazi, kwa chikone imi wako manwe security. Maga mira. Wari kukumbu kachaisho, maga mira. Pa grasi, rangu wapa wano didatiza, utiwaka batikana, wano batikana. They don't know. When Moses was sent to Egypt, God gave him Aaron to go and fluently translate the language of stammering. Number two, even Jesus Christ had 12 protocols which is counted as apostles. And now I've completed the appointment of the apostles. Yes. In August 2024, I was busy appointing you. It took me about 5 years trying to appoint you, and he was my first apostle. Thank you. Come. Apostle Church. Thank you. God bless you. He was my first apostle. Yeah, I was appointed just like Jacob was appointed. Darukumo Beniso. Chishofuta Budzi. And you can appoint one. Usipo, Apostle Philip, what can I say? Usipo, that is very divine. Very, very divine form. No, to show for a marine on the tower, I know what. Imi, Dagabusikai, non finance one. Director for Agriculture, and a bona, Panabasunga, mine.
Muzare, gatikamushire muzare. Nokutenda imai mara kuti zvakanaka. Nokutenda kuti gurumu rikuona koma kwarakaita. Rakuda kuchengurirwa kwouku. Rakuda mbudzi. We are still busy with the government, the Minister of Lands. Kuchema kuti dzimwe dzangwani wetswa kwasikwana praza ramunozenge imimi. You'll be the director of agriculture. You'll be responsible for that farm. Chiketa mbudzi mchidreva mchienda ako mchimbonoona mbudzi dzenyu chiona zvinhu zvenyu. Hakusukuri machete. Minister of Agriculture, tinorima mbudzi, tinorima mombe. Zvese izvozvo. Mufunge ndakakuratidzai chinhu chakanaka. Garai pasi director. Thank you. Ngatirovere maoko director. Director Muzvari Murerwa. Ndakakuratidzai kuti kana ndikapuwa mombe, gogo ndinga ndapuwa mombe dzakutenda kuma 10 or 13. But hapana mombe iri kupurazi kwangu. Ndikapuwa matoki huku. Hakuna anatoki kana huku wani iri kupurazi kwangu. Ndakakuratidzai kuti pana pakabviswa mari. I want that money to be, to develop the church. And not as Rauti, Director of Education, Murugubi. Thank you very much, madam. Gatueri, tikamushira mai. Pane chimwe chinhu chamaona. Sungaizvei, madam, thank you. Pane chimwe chinhu chamaona. Chekuti church inofanwa kunge iri balance. Ndokuti kuti unzi baba, ndongo une mukadzi, ukatadza kuva nemukadzi, ukakura zvokusvika pakutadza kuti mhoro shamwari iwe usakwanise kunyenga uchioneka. Zvinoreva kuti wachumbarume. Chumbarume zvinoreva kuti munhu asvika paage yekuti hachaita kuti aite mukadzi. Mukaona church ichiti kuvakadzi zvandiri kunzwa zviri kubuda mumapepa. We are a total modern, divine, fully entity. We believe that amai Mariam Sunday ndo vakanzi takura mimba vari mhandara ndizvo. Saka kubva apa pana mai kansera. Tichienda kunosvika kokupedzisira kweso, you are representing the mother Mary. The mother Mary ndo zvamakaita. Saka ngatigamushire Madam Rayo vari director responsible for our education. Zvikoro zvedu iko zvinotani, zvikoro zvedu zviviri. We hope so kuti manje Mwari achatiitira zvakanaka kuchiredzi kuti tikwanise kuvaka. And manje kugweru tofanira kuvaka. Tofanira kuti kana tikange tasvika pekuti takurwara zvokutadza kutitora, Mwari obva ataura kuti dzokera kwaita sei. Ndakutofamba ndichitodzoka ikoko saHezekaya. Zvinodori ngai. Shure kwatakabva muone zvishoma zvataka kuitirai. Ipo pano sechechi ndokumbira kuti mumwe nemumwe uve mubati. Kana chiti mubati, ndikureva mubati chaii. Kana ndichiti mubati, ndikureva mubati chaiye. Zvibate paana pako kuti kana neniwo ndinoshuvira kuti ini ndivewo munhu anotendwa naMwari kuti wakaita hako. Amen. Amai Maria, kimi makabara, Yesu. Amai Maria. Maria, Mwari akuitire zvakanaka, kuvimba kwakanaka. Ndiri kutenda kuti ipo pano patiri nhasi vanhu vari kunyatsonzwisisa zvazvinoreva. Director Kandi, Deputy Director uyai apa ndikoni. Wamauya pamwe chete nemadeputy directors in UITP. Viewers all over the world, wherever you are. You might be in Australia, America, Canada, England, Wales. Today is a special day.
This is the foundation. This is where everything started. We are climbing a ladder. We want to go right at the top of the roof. At the top of the roof, I know wherever you are, leaders all over the world, Baba and Baba Manyarara, national leader there in England, Bana Baba Variku Zambia, Bana Baba Variku Mozambique, Bana Baba Variku Botswana, what national leader here, another national leader come here, there. I think I'm going to understand. Riten. Riten. Yeah. Jumela. Reka. Hallelujah. And one of my national leaders in Botswana. Zero that you told Papa Satrushana. Trufana, what Patino so far to man again. It is we are now in Namibia. I understand what the apostle Chuetu, you were in Namibia. And in Namibia, I've already studied. As this is not need, you would teach the Namibia, Jesus. Trufana, I'm going to get the Raja Uti. That is Atlantic Ocean. Listen. Is route to Guma. Saka Namibia, Bachayo, you know, when I'm back in Botswana, you're in Zambia, said the living stone. You know, Shika Apo Pakafue, Gojiza, you're Miraipa, Varku Vokariba, Wofa Tanga Kurova, Wakananga, Kuskatanuska Runs Kawi, Shkatashka Kununs, we, Patakasakan, and Ubi honorable minutes. Keep you in dollar. Tava Ipapo. Manje, I know what you have got already. Takatesa to Zenu, Munika inonzio DRC. Already Tatone Vanu, not to Rimunu Mumbash. So I pray that God, that world, not one Varimanu Ganyoka, Vanuja Choko, Vanuja Gamba, Makudo, Vanuja, everything, whatever they do. That's why Uchona Ganeva, Chitamba, Vanu Tamba, Matambiro, and Eta Choko, Mafamira Tabakudo. That is what they see. What they eat is what they see is how they dance. So viewers all over the world, every leader, you are respected here. We know you might be very far away, 12,000 kilometers, 8,000 kilometers of what leaders across South Africa, across Botswana. I understand Botswana now, you have developed. There's peace. People are walking the same road, same way. All over the world, wherever you are, Director America is not here. I know he might be too busy with whatever he's doing, but Baba Ngoni Marika is in South Africa. Permission to Deputy Director Malcolm Ripano. Baba, the first appointed director, Baba Kandi. Second appointed director, Baba Ngoni Marika. The other third director, Baba Lutumba, Baba Chumbino, the Lautumari Vakitresha Kanak. Jamunona, also whatever I see on our Facebook page, on our YouTube page, whatever you see that is being screened. Thank you very much. Thank you very much, Basara Kanak. Thank you very much, Basara. Keep up the good work. Keep up the good work. Basara Rimboda Ruega, if you got to Zineta or Mam to come to Tungalam, he was a Tunga foot, was he? She went out to Tungwe, Uchatungo, Roga Tumani and Rafa, and our pony, and our Aram. Imo Muno and Dakara Uko, Chizora Tangatiba Sakura, Kurusaga, if no, on a wonder that is why Bishop of Anakuya, which is a pastor. Let me answer this right away, right here in Fundis. Where Pastor Zonge, we are in. Mayamana. When you are a driver, you must be driving a vehicle that you have a license. One of them has a defensive license, which I know is international license, or for a class. Can I read? Class 2. What's happening? I'm not goods.
Kana iri class 1 unofanira kunge wakatakura vanhu mubhazi ripi? Bhazi iroro. Saka kana tichinge tapuwa vanhu sama bishop, sama pastor, sama central committee, sama parents, sama pastors, sama apostles, munofanira kugara maziva kuti imimi munonzi ma class 1. Indine class 1 plus, but imine class 1. Wherever you are, where Chibato Tora was in the class 1 plus, you own a class 1. What you own a driver bus 1. In the driver bus, you know, to beyond. Amen. Saga, yes, first, and that's Shika, you know, the 2020 form into 2020-30. That is 2024 into 2020-30. Sagatagati 34, it is minus 6 years to create a double years. The child has 6 years, but now, Panasus are wonders and little chinja. Like, yes, you know, little chinja, chincha, booty, ndive inini, Shibaba, Dahu Visaisos. Ndiwe inini bishop ndiri kubvisa izvozvo. Ndiwe inini sidi ndiri kubvisa izvozvo. Amen obara. Ndati ndiri kuita sei? Chii? Ndiri kubvisa izvozvo. Sungwana nedombe rako. Uchiri kufamba nedombe. Rai sungwana. Uri kunonoka sana nguo dzako. Two weeks in Pambani. Yeah? That's all right. And this was the end of the day. Hey, you didn't see me. But it's an anguro, the moon. Akasha, which is driver, Aru Chema, Rosagaran Bachoko Rabuti, Iwewe, Wakawa, Kutan, that's young. And when you enter more out, ask England, Army Gamno. Pagapesira Kutoran in Agaditunina. Samariago. I let him go down, devote him back to the Drovana. Doing the Chimporovita, but at the same time, the Chit Drovana. This is very spiritual, very prophetic. Panaitaura, Vanano say, remember, go to Panapa and the Church is up. Vanano zizie remai zino mwe kuti pana vapese pamba nechikomo pana vapese pana. Gore randakanga ndichipasa nechidhura vanhu vainditi uri kupasa vanhu vanobva kupi. Imimi munoona madzengerere inini ndinoona kure. Magraza munoonesa ndoacho amukona nevanhu kumesa. Yekuda kuwedzera kuti pana 3 mudiki aingoita fanana noti kurei. But atitaura zvemafigures pana. Amen. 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 Ubara zvakanana. Uri kuona anya yakaitika pamukomana wangu. Dai vanga vasina kuita nyaradzo ndanga ndichida nyaradzo kuitwe kechingani kechipiri. Mumwe wako iwewe wamaiti muprofeti. Unandora, hanzadzi yake ii, yakaenda kune imwe n'anga yechikadzi iri kuchiredzi. But kuchiredzi uku, paakabva kwa habve mun'anga, akabva akrosa street kuenda kumasendera pane kamukafurasa. Ndinogona kutaura kuti ava mbuya vane shaire njuzu, machira akapiwa nemishonga akapiwa akasongoeraswa nen'anga yekumi. Pakara Spanya nenyai nanga inogona kuchitaura ezvinezvi. Nanga iyi haigara upi yakabva kuchipingi uku. Nanga yezvinezvi baba pake ndikona pari kufamba vakadzi vanokwana ka 3 ne 1 wechifuwa ari mudodo. Iwewe pawakaita take over dai akanga ari handiti waka makanga muchidhiraivha motokari. Iwe wakagara kulefti. Ndato wako wakagara kulefti. Iye akagara kurayiti. Ndobva mamira
You have to put a glass of water. And he became a victim of the gangsters. And where he came from, I guess now, one. The better of Tarnagas, I have to call me. I got good answer in our day. My police are not here. Deal. For me, I got out of my police. But I'm not here to tell you. I don't tell you. And they wait to feel guilt to go around. I'll go around this back. Pona Kwaku. I see Mosha, I put you a cat as a machine. Thank you. Amen. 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 That is Vinesh. We are approaching the second dimension. Karachiki, we are now approaching second dimension. We are now approaching the second dimension. Our about partners, friends, and congregants. We are, that's our global, our friends, partners, and congregants. We are now approaching our second dimension. So, which means the second dimension, in Ninda, which is our church, one D. D. Say, Kuatunga, Miri, Rose, which has the issue by. Why do that? Last time, Secretary General Varpan, Takata Uriana Putin, Diana Nufana, Utabuge, I and the Kunas of South Africa, Doctor and leader, Baba, senior national leader, Tikar, anyone when you talk to me, Zira, Mufundi, Suedum Kuru, Zinumi, Tiawe Koko, Vasu Chisachi, Asmacha Perikins, Wa Nani. Na pastors home. Amen. Saka, pamako na wachuya ku South Africa kuzojikisa Passover. Ndanga ndakarara uko, ndanga chida kunyasoona kuti winza kuno ngirini chumbe. Ya ndirikuita inonzi damage control. Zware pastor,
Makitare anoperera pana 4 kokoroko usiku. Makitare ose anoperera pana 12 kokoroko usiku. Kana makupinda mpasika futi rimegori. Mazova vamfundisi. Makupinda mpasika hapana chaimba dzimbo dzinotambika dzamakitare. Kuzi makitare aine ngoma dziya dzinofadza kwazvo nyama dzenyu. Asi hadzichisvitse pedyo pedyo neyo akatisika. Matere. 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 Very good. Kana makitare aperera. Zvakureva kuti makitare ese anoti jabula. Jabula. Kureva kuti tinobvumira kana kuti asei? Jaka. Kana tiyo tichitamba zvatinoita zvinezvi makitare achirira tinenge tichida kuedza kuti murume akanditaure kuti urikuenda musangano unohurana nemabhiza iwewe saka panongochitamba paipa murege kutozvunza iyo inonzi chabula kuti minzi ukateerera ngoma idzi dzine anonzi mazhinaris kune dzimwe dzengoni baba izozo muri pano. That's all, Pastor. Good Pastor, room your secretary. Secretary, all right. You got a pass one. Murugona wana. Pama group S amna upana pani imba pani S apana anu akunda. Ndosa kandaka watu mdazita rino tiro awasi ndio watu mdazita ndaka watu mdazita notice I yani ya ishe wedu Jesu Christ ndiose ni mister chene ere ere group rao uyu ane kutunga kuchenshi kwa embo na matu. Vanimba vachidedzera zvekuti tu. Saka panedza kuda kudedzera sei ndopanita Discord. Kana aita Discord imimi muri kushora di uyu. Hamusi kukudza zvaari the purpose yedzimbo dzake. Nati paunhu vese vari kuimba pana pavese. Hakuna kana one group rinoimbirana nevanhu. Amen. Why did you put out of that? Papa solo, you have to listen. If you have a song, you have to go to Kataka Bina. Kataka Zotia, you have to go to the Wizards. Or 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 go to the Wizards. End up, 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 end up. To another century, that is our way, that to another second dimension. Where we are now approaching a second version. Everything now is starting to change. Pakumana Kasigan, also Lani Tambo Zagawa Gazines. Yes. Do you want to give me a woman? Mira Pakasan, we all meet up a solar. Tipei o latest approach ya Baba Solo. That is how we are now approaching our second dimension, where we are correcting everything that was done wrong before. One way.
studio. Kuti studio yakarwa na Satan. Vasikuru kuimba hanje kukena asingo madzirimo ndedze kumashavi dzemira. Ndo kwataka nomudzura kamvisi. Zvakafanana kuti ndira kuti mbondidaira. Ari munombondidaira mira mira ipapo. Ndira kuti mumboita sei? Mumbondidaira. Mumwane tsvimbo yekonzo anovara ngendiana ari padhuzi. Kana muri vairi vatatu uyai kuno ingoiringana uye moto 1-2 ndaona 1-2-3 uyai kuno. Uyai kuno. Uyai mira. Ndikozotaura nezvetsvimbo dzenyu. Kurai ngatida izvi toboraiso handiti inini ndobva ndauya panapa kwamuri imimi ndakashumira mukabva kumashavi ndokubva maenda pana mabasa apostori 18 namba 19 verse note zvose zvimachira zvingoma zvimbira zvese zvihosho zvimagwaimba nezvese zvamaenda zvimakaita sei takabva tapisa nezarani Don't ever know here I am, don't give me a mess. Here I am, Mambo. Here I am, Mambo. Here I am, Mambo. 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 Uganda Punika. Where are the legends? Tell me, Ugandi Mambo. Amen. Amen. Saka kana wakabviswa mbuya. Vanotanga kuimba kuti yera yera ndimambo. Ayo ndimambo iyo. Aye ndimambo. Aye ndimambo. Zvinoreva kuti chechi haisati yabuda kubva kumashavi. Ichechi ndeyemunyika. Plasuka. Ipapo ukatoona vari kuti This person is a parasite. We are going to be a parasite as well. Zimbo te sondo. Gadze te sondo. Zino kusa mari, zino faza mari. Vanu ve church. Gawa vanu ve church. Vakasia na nilamu ya vanu. Zone imba shidei zingrosi. Ino garibas Solomon Kaporoma. You are rising bichana bichana. You try get chimbe of foods. Mona chimbe. Irgunzi. Chance in Ababa Kudenga. You try get chimbe of foods. Move foods. The panum which is the other city in Mabhiza. Here, I don't know. Dimension. Because you have to buy it, you have to buy it. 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 You have to bu
Right. We are now approaching a new dimension. Pasika pana. Makore ese meona pana pa Pasika ichichi wapano. Pasika ichiro wapapi. Unyebere. Yechiro wapano. Asi mukatarira nokuti takauya nyika ino. Oh sorry. Vakauya varumava vari vangani handibvumirwe ine ndiri kutaura kana nichitaura nemi handidi kuchizirai kuti inini ndizvo ndoda kuramba nichitraya kukumbira varuma vaviri Peter paakatorwa kurukova akanga refishbonga vati pakati ipapo ukaenda pamuchinji kwanhasi Nemso yechishanu kuseni na nai. Jesu wakurero wapamu chinji kwa. Amen Maria waka chema. Shuku chema mwana osu. Lutaka kubliga from the head. Marunda ese pa side. The whole body was now blood flowing. Richenda pass. Amen Maria wachichema waka nzina Jesu. Amama. Muruku cheme iko. Zikanzi. Wasa tuambo pindura. Zikanzi John. Ndewa mkona nzi John. The Revelator, John wetatu wakano kachoche Patmos in Greece, akatwa off, kuna kutsananguwa. Nyaza, tukutuwa rapana, kuna church, ichafaka, kuna kutsananguwa. Mukatima mburu muna toni mabishop, awea muna haka wanda, mapasta, haka wanda. Tishipeza, msanga, wane kwa wakuneta, shatubita panu, losha wane kwa wakuneta kwa wano vanozi. Hawana tsananguwa, tsananguwa tawani tostora pana. Ukatasa machesh, yesesh, nesh, wangara waka suga choka. But I was going to say, this choker that I was going to say, Giro Nambuke, Ramai, Guarera, Rasuana, Jess, Rasunga, Ratura, Raga, Tsika, Nika, Iata, Raga, Tsika, Nika. Yes, you know, Mukatara Saganagana, Musanoti, Tinongo, also, Peter. Na St. John. Wakuma na wane connection ya kakura spiritual. Ukatari ya wewe, Jesu. Wari mudumbu. Maria mkatu wa Zakaria, Maria Elizabeth mkatu wa Zakaria. Na Maria msande. Urugona trasekche lipe uti. Maria msande wako katakura nungiri manda. Elizabeth mkazi wa Zakaria. Wako katakura nungiri after 69 years or so. Asaye denguwe ya mazwaki. Saka already in the spiritual realms. God has chosen already. Amai wakaka wa sinu kita nungutrive bibi. Kutuwano sana na futi ni manda. Saka katakura pesa. Apa apana fertilization ya siti, kule kwa tamaya, wakwa sendu kwa maswawu. Uyu, yaka nga imanda, urugono, yaka imanda. Wani, wee, fautarza, ii shura na Elizabeth. Aita nungu, mwinda mshinyeba, shimimba mtengwe shimeneji. Tuwe apana apa, wakatarza utipa waka sanga na waka agana. Wakuma na weso rutu, waka tanga kumwere sani. Zilo zima, tumbaka tamba, so asina mbrahu, mbeta papiro, jie, numbe nene manzi. John, damai wako. John, damai wako. Kwa kushiti kuna Maria msandi, mama, muna cheme, uyu, die manaweni. So, John was appointed on the cross, and he was the last word. Rakata oranbiruti eri eri, rama sabagata. Maruang, maruang, madisire. Even Krista kawa, aka anogona, fangeli se. Kananguwe kufata na sana nai. Ando chema, maruang, madisire. Anga chema mota, achema zimai, achema bana, achema wai, chema prazi, achema chi. Bati kwa tine enda manji. Kwa kanaka kufura prazi, nai.
kwatinenda vacha kwakanaka kupfuura vakadzi vamuna vatina vava kwakanaka nokuti now you be under responsibility it is so divine for zvasiyana manje nezvatinoenda saka mukomana wamurikuona muri kufamba naye ari pamberi penyu anonzi St John ndiye akasiya anzi kuna amai Maria mama uyu ndiye mwana wenyu ndosaka makaona masana neese Johani Marange Johani Masowe kana mugodhi kana Zioni hapana akakwanisa kukoshesa amai Maria pakati pangu pakati pa St John na Peter Wabota sanara. Ngati pakati pano St John ani? Mukaenda ku Roman Catholic. Unotozwa vachitemba amai Maria chi. Amai Maria chi? Mukasha ku St John kuno, munozwa kuti idzi dzamukona dzese simukaenda mai dzidza amai Maria. So that the people they know that we are talking something that is here today that represents the Holy Mother Mary. Taraone zvakaita, taraone zvakaita. Everyone from wherever you are coming from, you are a total representative of Amai Mariam San. Kana wanga wakapuwa mafute kubigira murume inanorasa. Kana wanga wakapiwa chi inanorasa. Kana wanga wani mshonga mba. Kana ndora ni chaecha inane dase. Wos ndora ni zangil kuona apa. Makatoni chaka mega kumbare. Jatumine dase ya mai. Nasi zvarenya mai mwana wenyu aita sei amuka kubva kwakaita sei kuvakafa saka there's no need yekukunyadzisai pakaita sei pane mwana wenyu we are all celebrating the victory of resurrection tese tikupembera kufara kuti mwanakomana wamwari aita sei amuka kubva kuvai kuvafi garai pasana mai Amen. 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 Director for projects, we are director for projects. Thank you very much. Director for projects, Baba Muganda. Pure microphone. Drikuye papa mimi. Magadi. Into. Magadi Baba. Hey, there's the result. Magadi. Tinosiro Baba Magadi new. Very good. Mukona wane yesa. Vada kuvakirwa zvimbuzi zvokupinda vachizvibatsira. One. Vada kuvakirwa pekunamatira. Saka our second dimension, we are now starting to build churches. Adi mwe amtenu kubata imru perspective. Unga bvume pamusora. Mwe amtene unoburuka nepese pese nekuti mai Maria vachinzwa vari mhandara vakaudzwa nepa window. Kuti mhandara Maria oropafadzwa kubva nhasi wachi wane pamini pauchatakura pemwanakomana Yesu Kristu zvichireva kuti Mwari ane chi Mwari ane isu Amen. Saka St John we are so blessed zvamufanira kuti adzimai vako nehunhu hwavo nemaitira avo wakaropafadzwa. But kuna wakawanda rukumura dee murumo lianga njizu mandara wano tokeo. Murumo ya kaniti moro fitre chupi. Andi mfumesa wada isu. Endi kune manka zaruka rajala ti endi ndakaita chi. Ndakaita mnyama. Woto vato taka kufunga kamu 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 kakambu ita se. Endi kakambu ita ranye. Bama nume mtunga mire wakawanda kwa wansu. Muma picha hao. Achirimo mukoma nomabuda naye muri grade 7 muri form 4 pamwe bazi ai vatutara zvinhu zvatoziva zviriko kana une chokwadi kuti amabhiza ndova akakuroora wakunziwe amai mabhiza enda unobvarira mapicture esaya nekuti una kuipa kwaita mapicture aya anokurangaridza amai mabhiza vakambo rumwe rumbo rwa Wawu nisikana uya anonzi Mhondoro pate. Kakarira. Tiri ku England mwa ba BBC. Vachibudisa maimbi e country. For the first time. Mai Mabhiza. Give my hand. And now with me.
kuti zvikuitire zvakanaka. Kuti zvikuitire zvakanaka. Ndosana picha frame yakusina. Asi muchiplastic muye. Enda unasasarudza ese. Umire noti ezvino. Vamwe nezvira kuti zvamai ndinechira dzidzo chandaratidzwa asi ndikuramba chiona mai makamira rimwe munhu uyu. Mai mire boyfriend. Iwo zvinaka mu. Nokuti this Holy Spirit iri kusecha kunosvika yanosvika pachi pamapicha opo murume usina iwe murume one ndo the best endai unobvara kana uri pachokwadi chekuti uri mwana wa St John enda unobvara that pictures and throw them in the fire and St John takagara tese tikadanana tikagosodana tikahagana tikaita zvose zvakasviba zvinozikanwa kuti zvinoitika vanhu vari vakomana nevasikana asi pano ndopaperera picha yako mesimani Man. Amen. Amen. Our second dimension. Takufamba ndoda pa dai chifamba so. Azose. Takufamba chi. Kozi nawo yezo takuenda panoti yebeneza. Tofana kuratidza futi muri dzove basa kuti pano ndoti yebeneza zvinoro kuti pano ndopa maira sei. Pano vatasvika. Pano ndopa maira sei. Amen. Kuti zvigare zvipasi kana tika kunomira kumumira kana makumbo akasimba tasana nevarume kuBotswana kuti vangani baba apostle national leader uyamira endai munondini varume ava maria mamuda kuti pizza inini ndege yamira mirai makatarisa kuvana samuka kuti mutema nemutema watarisana mutsviku nemutsviku wakaa Varume vandiri kukupai vari kuya kuBotswana vamwe vachabva kuSouth Africa vachauya vamwe vachabva kuva vachauya anoze mari yamaida kuidza ini ndege chitenge matiketi maire vanhu vane 10 ndiri panapa vavenga vamwe vesendera kumiti muchiti kosei vasarudzwa kuti vaende ndiri kutotrena mufundisi Because I went there, I thought in our second dimension. Kureva kuti, zvatikuita zvinezvi takabvumirana kuti hara tese sendera komiti. Kuti, makomana ndakufundisai zvemhando yepai. Zvamakuita makuita zvinhu zvemhando yepai. Amen. Amen. Ndiani angaramba kuti basa ramwari riitwe riende. Hapana. But upon him, Kazian and Bas and Chen and Indian, that two men were again. Could you meet us in Murushisabasa Gubi? Botswana Marigan had checked the chance of Sangana, I told him, Botswana Convention, Secretary General Muneswarao, Karaibas, Karaibas. Botswana, Tiruguayago, Tiruguayago, Saga, my pastor said, all over, go back of Bazi. Tare bazi mashingo mabazi maira harare 10 mabazi anofanira kunga achiyambuka boda kuenda kuBotswana vati ndisati ndiyana kuBotswana ndine inonzi Mpumalanga convention ha inonzi Mpumalanga convention handiti Mpumalanga convention kwatikuenda ikoko tida kuenda in full force ino kudhara ndakuona vanhu vakaungana Mpumalanga pana mpanda vadiki nokuda kwaizvozvo nemhaka yekuti inini panapa pasati patsikwa na His Excellency the chief in charge of the defense forces mukuru wenyika kana asati asvika pana ndikwanise kuinvita mukuru weimwe nyika asi kuBotswana ndiri kuinvita mukuru wenyika kuBotswana pandiri kuuya kuBotswana So you have to write a letter and say, His Grace,
iyeye wenyacha ndozva zvinotaura unokuinvitai kuti musumu munge muripo. So that's the day that we are going to tighten and strengthen S Mabhiza Foundation Trust. That is the day that we want to say thank you to Botswana, their leadership from the top to the ground. Mukuru wenyika in August. Mogara makaisa tsamba, ndizvo zvere kuti ndive free ini kufamba mune dzimwe nyika ndichiona mama president. Hatungatsiri, matsiro akabereka ese dza 6, panokwana 20 years, chifiva vani vani mombe dze St John dzakawanda. Mbudzi dziri 20. Takatopa chifu makumbeze kuti kana pamba pakaya vanhu anofuga. So chifu anditambira sematambiro andakaitwa nachifu Changamire ne Shimanda. Ha? Yes. Baba Shimanda. Yes. We did the same. One, Chifu Njelele, Gogwe, we did the same. Yes, you know, Chifu Makoli, we did the same. Saka, tamira onika ene kwa mashayamu. Kuti panogadzwa mambo. Zwa iloro nogadzwa mambo. Changamire vanhu vanobva kwa hombe dzavo. Vane mhaka yekuchangamire mashayamu vakasiya nemama changamire ese. Muno ndo mune Jerusalem. Matsiri emombe dzavo anoita mangani. Anoita 4. Mbudzi 20, matsiri 4, makumbeze 20, wotenga wogrosari. Nekamari kadidiki. Mbudzi yechi 21 venenge iri mbudzi yekuti mambo mudarireni tamira imombe. Saka, this is our second dimension. I'm now introducing the church to the world. You know, St. John to the world. And the Mutumwa St. John to the world. So direct. Papisa enya zei. Kuna kumo kukutuka shika. Kuna una pane kachimbuzu. Atuna zumbuzu zetu kaziwe. Ne one color. One mighty wagon, Murray, the wind up. Jesus, Tinge, Digital One, Vegua, Yanassis of John Rhodes. Matthias, SS, and John S. and a flash one. Pace of Panamana St. John, but Nabasa, who the one to hope Fung, Panavana would do a better scene, a better good. Panavana would do a marriage for two or four. Solar. Kwenda makets, ma toilets or flash. Jesus, sana pi toilets, ma prayer. Ye, amuno pata mti panana, nevamwe amuno panana na avo. Amen. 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 Saka. Iye, zvino tiri pano. Ndaona director for our global projects. London, taura inayo, South Africa, taura inayo. Tine one uniform in my bathroom, and my 20. Kona savo, wakanzi maasha, gibaba, makadi baba, madaro zedu, ragadi basi, sino tenda. Imboti mayuzi sumgai mumboti hoi hoi. Mayuzi anzi sumgai mumboti hoi hoi. Hoi hoi. Patina patron yenyu baba ari pano. Patron baba paradzai mandeti. Unhu wenyu ndoona kuti muchaita unhu wakanaka. Mukanyenga wekunze muchaita dambudziko wekunze havana mai kubviswa madhimoni. Mukanyenga wekunze mukanyengwa neokunze madambudziko achazova ani? Achava enyu. Ratureve maoko futi maisi. Amen. He's doing a great work. Varuka Matra Hanaka, Rep Molda, my youth. Kutwaite Vana,
vanozotikana vapinda mu St John rabasa chaiwo varere mwoko zvakare garai basi ndatena mwoko basa director for FDP finance development portfolio director Shwara Wiyai pane tiri kugogo ndakakupa adzimai variko varikupi pese mabule muri unofanha kuvane chii chimo dzedza musoro takura dzese dzapana kana pane vhesi ra Genesis 1 munhu anogara netsvimbo isina mavhesi achitadza kutakura bhaibheri rine zvinyorwa zvekuti aende kudenga otakura chitsvimbo zvinhu zvezvitsvimbo izvi zvimbosiyana na munhu achambosiya netsvimbo ndiye Apostle Magombo nemagwepa naApostle Magombo chidzokerako mana ndochete chinhu chichaita kuti usare une chimuti chawakabata wozi inomusapota kuita sei kufamba amen amen ngatimboomberai musabhukupundi maoko vamusabhukupuri kugamuchira nevana kukazwai musabhuku ndanzwa kuti makagara pasi mukati maakuda kubhadharisa vanhu vanonhirikina aipa kwazvo dunhu renyu kana mvura harinayi ini ndiri muno muprofita isaya 55 pane mumwe munhu here ane bhaibheri padhuze bhaibheri profeta isaya kuvai maikrofoni munduverengere muprofita isaya 55 ndida kuti munzwe munotaura mamasabhu inini vangu vana vane matakishop ari kunze kwete vemumamisha ndakuda kuti vapuwe nzvimbo dzekusamatakishop muno mukati muno which means vanhu vese vesenjoni hapana achaenda kunotenga kupi kunze mupude inside the don't go outside verengai kuitira kuti musabhu vagonotaura aiprofita isaya chapter 55 ine musoro weshoko roti uyai mutore ruponeso papa 1 yoti nhai imi mose mune nyota uyai kumvura zhinji nousine mari uyai mutenge mutye zviro kwazvo kutondiomera manje ndechekuti ndiri kubvunza nhaye masapo iye zvinezvi ndaunganidza mari yakusvika kuma 100,000 yandakagara pasina yemupiso ndirakapera ndikatoneta betidhei rangu inini randakazvarwa inini kuti nditenge matarakita anga achitsiva mombe dzenyu dzakafa akurimirei saka mukati vanhu vari kuyozotendeuka vanhu vakatendeuka mobhadhara $5 patakishopu ega ega motokari dzobhadhara futi madhoradhora ini muno tikabhadhara saka munodisaida zvamunoda unavazaushipi matratas anienda nakwaneuso unekausi ndokupai masabhu gare zvenyu hamusiri makazvironga makataurirwa hamusiri makazvironga ende vanhu vakazvironga havasi masabhu zvidhakwa zvinokama nemasabhu but you've messed up gare pasi musabhu isusu masabhu vatitaura navo tinovanyenyeredza imi munotaura navo muchivanyenyeredza ini ndotaura navo zvakwana the same thing yandakataura nasabhu kunyari iri kuti hautaure kuti iwe pakati pachechi nemusabhu kokutanga iwe wataura kuti handiri kubvisa chechi panofanira kuita mafuro paite mafuro be very careful nezvinhu zvani be very careful nezvinhu zvani masabhu ungatye mwari kwete kutsvaga kut St John kana yatiungana makutsvaga mari paSt John ivo vanhu vacho veSt John vasingatsvage vanhu mari ko ivo vanhu vacho zvavari venyu musabhu munotaura nevakazvironga zvavari vemusha istavapa uku mukaenda ku70 adventis vari kubhadhariswa mari handizvozvo here yekuti vaite zvitakishopu zvingoro zvekutengesa panapa ndiri kuti aiwa vanhu ivava vazhinji chirikadzi kana mukavabhadharisa imi vanhu vechechi unhu wenyu wechechi unobva paka nzvimbo ine ndiri kuona fanika ichatadza kuropafadzwa namwari bos iri kurwisana namwari vanhu vafanira kurwisana sidini vanhu vasongoona munhu wavari kurwisana naye the man ari pamberi pangu ndiye ari kurwisa naye kana masabhu kuvativo vanobhadharisa zvavo vanhu but vangu vana ndakutora vapinde mukadzi vachabhadhara zvingorowo matakishopu ngevenyu vomaraini vachakumukirai profita
provincial leaders. Provincial leaders. Sumgai. Goreno ya imina utanana. Matele zanu flash arm katmono. Deva na vese njona tinsa shimu. Kunzeka na ukanzibuda kuwa kwa matele. Chaulea utanana kutamai kana baba. Atiwa kile masabu kumnevani wago. Matele zikana wasinga tige. Uswamara zatuwano tiga. Domu, noti takato kazira. Mshono nde wago. Kutarino nderani. Nderago. Sasa shita kwa sisa kwa furira masabu. Kutuwaete zinu zisishu. Amen. Amen. Sabu kumboni. Budai mazili. Budai mazili za chose. Hapana urongo wakamboni naka za chose. Press badale nchai chayo. Yaka tora mapombe esa kushaku wakunze kwe sabu wana kwa mwesa uzozo. In press badale. Press badale. Mufundisi. Mufundisi. Magali mufundisi. Magali. Murugona. Yeah. Do it. Do it. Amen. Vana vangu wese St John vane zvingoro. Mbozauka pagezi pawaya pachitera chena kumatore kana mai. Ndo pavachaenda kunesa zvingoro zvavo. Vari kunze ndo kumusha ngavachadzane pachi pachavo vadyirane mari pachi pachavo vamukirane pachi pachavo ene dzikani kana pakazoita ane zvendo ada kupinda muno muguta rangu ndiwa ndinoshandaona henyu kana ane pawa that's okay kana ane mushonga that's okay kana ndona kutaura that's okay tonopedzerana pazvinoperera vakavahwiri wozvibuda ndorine muridzi wavo ari kupi. Seri kwe machi, seri kwa makore. Seri kwe zuwa, seri kwa makore. Bosi, apana chini chakai kwa chokuti. Fukia kutipana batina mapulisa pana, bakuni ze kusika pana. Mukuru mapulisa chari pana. Nika chaya ili babi. Vanhu vanochida mari kwa ndiri ndivape mari yavakuda. Kwete kuchacha vanhu varikutambudzika machinga dzada kutotengesawo. $5 yo ndo yakatangisa basa. Aita $15. $10 profit. Momutorera mari muchiti muri masapu. My God. May your grace continue to pour this place. Kana ari mari wandu na mata vanhu vachamukirana zvokusvitsana kwambera mapurisa. Plus mukuru wamapurisa ari pano. Officer in charge, mukuru mapurisa Mhondoro, ari kuzvinzwa ari pano. Kana pane rema richabhadhariswa mari hamenewo zvari masabhu. But ini ndiri kuramba kuti vangu vana vabhadhara kana sei. Ndokutungamidira kusvika kasvika. Ndokutungamidira kusvikira kasvika ikoko kwazvara kuenda. Hatina mwana. Rambai kana pane mwana wechurch ane chitakishopu chiri kunze vakasvika vachiti vada mari. Tell them to go and face Sydney. Sydney, they're coming out of Tangapan. Sydney, they found the church here. Musangana Zan Pay, Funita Sangan, Abacha, Jemara, Abacha, Jumata Shop. Here's no 70 day. Good dinner, St. John, who we eat what? We have to Panapan, you know, Sarapana, and Trapa Mari. Yakawanda, Pupama Yakawanda, Tita Panapan, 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 300, Matin 400, Matin 600. Vamo wane St. John, wari kunze vacho. Don't pay anything. Anenga tindiri musabu, ngawe yaso fesani. Kana yari koti ndiyo fesani. Vino aisa weti, so atakaita madze mambamba yi. Musa sisi, wenda ati kana pano mwana wechesha, ane chitakisho, chiri kutengeza zvi, chiri kunze, paka shika sabu, kune vanhu vake, chaurai kuti. Saka ndina sidina atese. Kana mchida mari yangu $5 ina mbwanani. Na sidi ini ndenda na ukumbeni. Yenda na ukumbeni. Ino the extortion. Kuri za mkura ya bana pa. Ino tokezo on the extortion. Kubira wangu.
sabu mpondi budei. I'll protect my children. Charamba gato ibanzi. Vuzi wakana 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 mwane. Asuya nukuta makaya kana makaya mshungu mshwari ya ne. Ano vahache kite za asasi lumfuta kana kata se. Ano tisa. Amen. Takachita la famsoro pe nyaya. Nuna kumbondi mbira rumoru mwishete wenyasha. Wape ITP. Rumoru mwishete wenyasha. Di tunga mire Jehova, di uvambi yini anesima inande na dasha iwasi bai. Uye kuna mzali. Baba. Kana mwana wanwe chechi waungana, nisatora kufandi nito kuchaka marikuwa wanwe chechi. Mnutata mtuonga, mnupeza na mwana kufratirai. Ichikai mwari masabuka, yakuna kutikana waishi papa usabu, ufunzo tuwa mwari. Ichikai mwari. Tell them to come and face me. Kaya wane inisiti, dina kataka liba sabana. Last banner, banana, this banana, good paper man. Last banner, we have registered. Aroma paper. This will be the first church to go against the leadership. Kana leadership. Yeah, hey, no case, you have a meeting. Magadi, go, elder. You will have to say. Oh, my God, Mr. Kuru. You are a man, don't myself watch. Don't just have what we are. Don't wonder we are. We are. I did everything with Mhondoro iwe, panjose. Mhondoro iwe, kataka kufundunuru, makanyara. Mumu elda katotara kufinish, makajita miga echechi. Nelani wenu. Saka pezi ranaye, apani katika ziri. Aywa, imi, mira ini chechi ma elda. Mira zetu na mani, mo mira ne ziri, ne chechi. Kwete ure kashita, kwa chiku mfundunuru eleda. Ede mkaribasu anamayambe. Esse dia tinha dois matras da fora, quando eu ia no meu pai era trabalhador, agora para fazer para fazer trás, ele fez trás que era por 33,000, me diz. What does that mean? A mulher não senta, a mulher não faz nada, não pega. Ora então o mulher nem joga, não pega. Já me tem muito. Naya chong naya jago polisi, naya jago mambo. Happy New Year, naya kantra, happy New Year, naya happy. Andi naya mara nubatra, five dollars ini. Kala one. Hey,
nyika chaizva inoita inoti kana yakuda kuita muteno munyowani inotanga ita inonzi referendum vanhu vangogara voti kicommit vonguva yavachipa mutemo vanenge vachiona vanhu varipofana vakaita sei ameno vanoda kuisa mukati then I'll fight for this place vanenge vari kunze voenda kunze kana mukuru wenyika iwill make sure kuti you know this the president of this country ndichaitakutaziyenyayo iyi ani mateira asamanje because pamauda kubatabata uri varibata kunhu kunopisa mabhengu vanhu varaiti but pamapinda manje makubara vata kunopisa kune mavhuru ainolo hasa yakaekuea director finance thank you very much ndakakupai mukadzi wechituru mukadzi wenyu wekutanga ro amaiwe oi pandakakupai mani kuti mupe murume wenyuwa mukadzi wechituru makaita sei mune mota hamusati manei munhu endai kune murume wenyu amai munhu wese anofanira kuva nemukadzi wake wechipiri ndigi rebhaibheri manaba e munhu wese anofanira kuva nevakadzi vake vangani vaviri mumwe mukadzi wandiri kutaura wacho mamona urumona ndemukadzi wechi ukaona murume wako asina uyu zvinoda kuti ndiri kumuremera girlfriend yake ndoichatora this place kana makuenda kushopi maona chinhu ichi wakomana machona ndemukadzi wenyu chingani machona chinhu ichi ndemukadzi wenyu chingani tambidzai murume wenyu asunga zvinyama chingai tambidzai murume wenyu woti next time kana takuenda kuchechi takurai mainyu ngavari kusara kumba next time kana takuenda kuchechi takurai mainyu musava sembe tamurai mainyu taikana nachitaita tenda atenda ameni asare mainyu chenda mugare pasi ndiverengerei pana ane bhaibhoro andiverengere Leviticus 26 from one chapter verse in Leviticus 26 from 1 chapter verse in ndiverengere ndirenge muchidai zvira chaizvo baba Leviticus 26 Leviticus 26 vamwe vanotsvaga Leviticus on New Testament kunana vatesaroni Leviticus Exodus Leviticus is a chapter verse. Baba bata. Amen. Tishaverenga magwaro edu. Sepadhuze nemuromo he. Kubva kubhuku ya Leviticus, Levitico 26. Votakura verse rinoenda naro kumba. Ine musoro shoko unoti iwo. Vanoteera vacharombofadzwa. Vanoita sei? Vasingateereri vacharopwa vanotenda vanoteerera vanotenda vanoteerera vachaita sei vacharopafadzwa famba musazviitira zvifananidzo hanzi kana kuzvimutsira mufananidzo wakavezwa musazvigadzire zvimufananidzo kana zvakavezwa nemufananidzo wechipiyaniso Jehovha Mwari wenyu isu tinongopfugamira Mwari kana mabhiza chaiwo munoona maenda pamberi pavo mukasongopfugama vanenge vachishandira mune mudzipfugamira mweya mutsvene wekutaura unofanira kuchengeta masabata angu nokukudza imba yangu tsvene unofanira kuita sei fambai kunyaiini jehovha ngatitangai futi pamabva kuverenga mai manje pavhesi 2 inotiyo munofanira kuchengeta masabata angu nokukudza imba yangu tsvene kiini jehovha kana munhu auya kuchechi kana une humwewo mabimbiri wezvigwere vezvo weya wechihure kana waya pano unofanira kumeka shure kuti waya pachechi unofanira even usitoimba so imba uziva kuti uri kuimbira mwari kwete kuimba zvekuda kufadza nyama yako kana kufadza vanhu kana muchifamba nemitemo yangu kana muchif
kufamba ni mtemo yangu. Na kuchengeta birairo yangu. Kuchengeta birairo yangu. Kuchiita. Kuchiita. Ii nini cha kuna Israeli furani nguva yayo. Birairo. Is that going to include my chief, my counselor, my MP, my staff? Kana kuchiterera. Mutemo yangu. I'll pour the rains on your land according to the seasons of the land. Amen. Shemar mtende kutuka zake munu. Famba yajizu. Nenika ichabereka shibereko zayo. Uchawona kana nika enyu ichabereka shibereko zayo. Nenika ichabereka shibereko zayo. Shibereko zayo. Kufanja makoriono sipozongo, maroro, hute. Zimwe zinanzi nunguru, zikaka urwe, zibuundu. Kutala kana ne hute. Zichamera, patesi noka pina msango, hamuna kana Chicago kana wani, hakuna kana Roro kana wani, hakuna kana Chipoto kana wani, hakuna kana Borio ndochari kana wani. Muka kura muku zwisisa. Sasa kata roto, we're now moving from first level to another dimension. Ea jine angu ya kutawria na chokwaji paspesua. Kutatuwana, hey, nuku nani? Uwereze ya one verse. Mama Karabas. Verse one. Well, just one verse. Oh, just one verse. Oh. Kupura peni kuchashika pa kukuwa mazabiringa. Si garanti njire kera izendi ufreo Genesis 1. Genesis 1. Kuda watu mwile mwishu kapa number 6. Genesis doko katangira Bible pastor. Amen, amen. Amen. Tafukenga muna Genesis 1. Eh. Ine usolo ono tu kusikwa kwe shose. Kusikwa kwe shose. Tafukenga mpapa verse 1. Oh. Pakutanga mwari wakashika denga nenyika. Mwari pakutanga tarasa kudenga. Otari apasi. Do pati chi. Nika ya kanga isina kukazirwa. Ya kaya isina kana kukazirwa. Isina kana makombo, kana miti, kana usu, kana shuru, kana makamu. Isine chunu. Isina kana chinu. Rimara kanga ripa msula pia mbura ya kazika. Kanga pane mbura ya kazika kuna uti mbura ya kuna yaka pata kutuzi na kudenga. Mwaya wangu ya iwa kanga uchi. Wakanga kakashikari na pa msula pia mbura. Sino lati mariwa ifamba pa msula pia mbura. Do pati chi. Mwalaka ni chileza ngati lepo, chileza chika wapo. Chimirai. Let it there be light. Uimurumaka nzuru wazizu. Afida mje. Jaka oma se. Sugae kwa waka mire, makambo mwona. Makambo mwona eno. Batima muka zivere, kuti senjona anono tora munu mje. Oso mwisa kwa mbelipe. Kwa sino shari minyoani. Sarufe na baby, imaka ya rini, murudi utimwele, chimuta sarufe na chini. Sei ya enda mbele pe, sei, hafu teta munga kujonti munu wa kudaladala. Sei njona, anana basa ni wakana shumuru ungu kwe. And this is a serious routine. Your position can be easily replaced by any candidate from nowhere. Any time. Je vous chère, hey, nini dina poso, hey, nini dini pasta, hey, nini chi. Nous sommes tiens, mon chien, chez un jour, on va en bouillage. Nous serons en bouillage, on est en bouillage. Nous sommes en bouillage, on est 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 en bouillage. Zina kumbaku enyiwe. Kula utora mchema kumbaku wako wano kwa mkato. Kwa niyo nagole kusa mchema St. John. St. John tunutangana nai. Chiriz kakwa nata ufarachesh. Wala kusara wa chichani na oshandi. Wala kwenye kumbawa enya. Akuna kula kutatua toto. Kwa
Parishika wana kuma seven. Kutaka wana kunyenga wana wana. Basta kutaka. Limba wewe. Satan. Wana uchiva wana pasta wana tera shirikuno. Our second dimension is very difficult and very powerful. Yes. And very arrogant. Wazo katamba. Tinao visa kwa utonga uri baba. Enadao visa kwa wewe na utasho kwa kono visa. Musika kwa kono visa. Loku visa kwa harare kukweza kumushewe. Saka na uchigo nipasa hoto mira sani. Munyoro mira sani. Esneji ndirupa masanga na mairi ni maridaza. Achi, uoni. Mbara kusemi kuli. Ndamu uoni yu. Baba mulipano, lati mbara assembly ndiri kuita sei? Ndiri amuani yu. Ya mnuti sunshine city, ameno whatever, kule tino ze kupi. Kudema, amuani yu. Mbari, ayi zaoti maipwe, maipwe na oru wara jaman. Apan? Ku wara soto yi dailon di bai kora disordation, sorry. Nda zeta T-I-O-N. Kuti ndira sewa na ufuwa toka funda. Kana chiti bipolar disordation. Ndiri kureva kuti it is a slight, a very slight psychological disorder. Zvo kuti munhu anoita gore half years. Mama magomo, maiziziva. Asingazive vanhu vanotukwa sei. Maibheni vanenge vagara vakapfeka gemenzi ravo. Vanonobatwa chipara marara vakapfeka gemenzi regirini. Kumbare kana kuota fomu. Amen. Mutungamiri wekumbare muri kupi? Pasa umbari uri kupi uri kuitei ezvinezvi muri kuona kuti vana vangu vechechi vanodzimara kurwara kufa. You don't tell me. Imi munoramba makabata we mune zvipo zvekurapa munorapa here mapaa rogara rimwana vechechi. Ashitamuzi kwa sika kwa this authority sikipara taka kwa hero kwa gara ni munu amuhindi kuna na munu mba kwake amu reporte bishop wa mewaru wa hazi ndia nano nyeba utumbo bishop wa kushiki nano nyeba nano nyeba muka shombaka bishop kwa kwa kuma na chukuru kwa hivyo ambigo ambigo kineta kutimaache kutimene mba wa bishop. Wano sefu mga waya kwa mwine maku ripota, so wani lase? So wani lisa. Chief engineers, we are ekunoto. Thank you very much. Warumava events. Sibrembebe, come forward. Events. Events. Special events. We are. It's also changed. I'm going to pass my time. We are in Shumba. We are in Ubi. Baba Mtako, we are in Ubi. Martin, wakafamba. All right, yeah, we are. Amen, amen. Amen, amen. Special events. Do you want to say this? Yes, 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 yes. I'm shifted from here to there. My bathroom, I'm not saying this. Give up. What will you do? Engineers, can I find a brass band like a car? Some guy who pays the book car, if you want to get a chair. Secretary General, you have to see what you are sugar danan, our proto advice. You have to see what you are sugar danan. Teacher, welcome one, Timoresan. A panaman, the bachelor, you say, one of them, I'm going to accommodate. Thank you, Jesus. Hallelujah! My engineers, they are the chief engineer.
Awa wano ni chief engineer Maraine. Chief engineer Marika. Thank you very much. Awa engineer Chiketa. Murugona tower light in. Arugupu mwe engineer uyanita zeku zeku welda arugupu. Baba Shingi Murugubi. Uyashama. Tunatua nila uone wano arugita basa. Wale kupa basa wano wasiri hivo. Wano amurutua ito mabasa ema wasiri hivo. Uyama nangu. Ipae murumo nzira aposo po. Musami itire kodo wana wana chamta zira. Nda kukota zizi kudua zese zese nichaita zese. Vamarele wakataona kuti. Wee vamarele wee patisi. Vamarele wakataona kuti magetzi ese. Amuru kuona magetzi ese. Pana hapa pani magetzi arguweza nyeri kuma $218,000. Kisa magetzi ese kubaku msoro kwa donza kubaku kwa kupresi kwa dali achuwea pana hapa. Neze ese zakuma kwese freedom garden kwese kwa tinova. Anu kuona magetzi ese kaya. Tambo Jose Tamagana Zagakoni says, it is Maraine, any engineer, Baba Marita. We are really going to say. Aka Welda, Jin Jose setting up my drawings, Chi, dear Welda, Amurgonaga Welda, Chi, which is Kevachi. Nanas, watch it busy. Put up, Alabama, comes from Bosira. Vanhu vanoswera muchiuchira maoko havasi rivo ava vo vanhu vamunochira maoko ari kuta tichechi iende mberi Amen. Amen. Sina chaplin nota wali pana hapa wapa upresi batani wali mbosunga itesi mbosunga itesi tiwa gamshiri mfundisi nota upresi batani sumukai mbese maka garabasi towa mbira ruboro kutichi uno ziva kusasimba wangu What you may say, Rosica, Nevame wa wia na wong,
Mwari azere nerugare. Ngavaitirewo zvakanaka mubasa rokushumirai. Zvauri mutoro pamusoro peingai nokutumwa kuvanhu. Haizinyore kuti uve munhu mufundisi. Unosonda nevanhu. Ndichaedza kutsanangura zvishoma idai madhai mainjiniya zvigare pasi. Mwari akuitire zvakanaka. Chief take uyai kuno netimu yenyu siyai zvamuriita zvose. Kuna na baba ngaona na mama wari kuseru kwavo kuti vari kudei. Ava vakomana zvatakaita isu takati we are a full church. Church yakazara. Ine ma ministries nema portfolios ayakaita sei. Vatangira kubva kuna ana secretary general do central committee. Tikauya kuna na apostle tikaenda kuma national leaders vanomirira dzimwe nyikawo. Kana baba badze ndichazotaura mawira makaita kana ini ndiri mupenyu mupenyu paebeneza. Ya mukadzi wemurume mukadzi yakasimba zvakanyanya sei. She's a very strong wife. A wife who's not supposed to be called a woman, but a lady. Kana maratendera the 6th year from now. Ndobva tichazotaura mu 23rd. Not end. Mazwaka baba. Not end. Kuti makauya sei. Chancha kwanza chete kutaura idai munogara basi. Chancha kwanza chete kutaura mufundisi nota nevaenzi vamai nawo sinogamushirai muzara reshori Jesu Kristu. Nyatsotefurai zvenyu zvinonzi nyatsotefurai. Timbofamba handizvo zvenyu. We are now a very together G tribe. Is it three tribe here? Akuna basa kuti ndo kupresbyterian ndo ku St John ndo ku mapostora ayo mabharanza ayo ndanoisa mutemo yavo gaisina mari mukati. Mukaverenga Bhaibheri rinokutaurirai kuti zvamuri mose pamwe nokuti vakashumirwa naPauro vese vanongora apostora. Vakashumirwa napresbyterian vose vanongora apostora. Gore rakauya. Musambo kuma mwena mberi uyai. Mwena mberi uyai. Uyai. Musambo kuma ava. Musambo kuma teke. Baba wavo. Vainzi hivo ama teke. Ava. Nisha kutawara emu enyaya ava. Ozi menye kwanzu. Wakali ya uya. Ava musambo kwa takakura tese. We are the first even okutanga kuona makomuredzi nekufamba nemakomuredzi kunyemberi mudzapo chiwandu izvozvo avava tagara nemakomuredzi muri kufamba kuma 3-4 months pasina munhu anoziva chitobuda munokuenda kuHarare kunotenga zvinhu chitodzoka muno asi musabhuka vainzi chikandu. Chikandu izara sekuru avo vakabereka sekuru sekuru wababa vavo sekuru avo vainzi haro kanduro. Saka patakaenda kwamurewa Castle Brewery. Castle Brewery. Saka inini ndainzani mbenzi. Freddy. Imimi mainzani. Berry. Freddy. So inini ndainzani Freddy. Freddy kubenzi na itendelea kune wanu wakura. Re Castle Brewery. Andoe akangari lida. Inini ndainzani lida. Saka tazenda isusu kwa murewa. Kumba kwa ambuya wangu anzazi ya wawa kuno shumira. Ndova taona ambuya zimera wanasi. Mani wana wangani? Ndi wana 3. Pane ya karoro kwa erikana kurora? Lakuma na wese. Pana karore? Vahiri wa karora. Vani wana wangani wangani? Mkura le wani, mdiga le wani. Right. Saka zimera wani msikana ataka batawaona kwa tae shumira ikoko saka naku. Ndikati vasekuru onai zvakaita zvikanzai vachibhebhi ndochida patichienda undirongere. Zvino ndokubva ndati zvino vanhu vanga ambuya vangabvume
Shivati, Vakanifunza, Uti, Anunzani, Dovanati, Anunjika, Dagana, the Singai, the Tauri, Scanova, Buddha, Dovanade, the Stanwar, Uti, Clopas, yes, yes, one hundred to Nunza, and also Clopas, yes, Saga, Rera, Saku, Maho. I just want to we are ishenyu pamwe chete protocol motibatsirawo protocol tibatsirei modipiro mfundisi microphone notaura inozvika. Thank you muga munogona kuintroduce vamwe mfundisi introduce tibazive mazvita amen regai nditore mukana uno kutenda zvikuru amen nekugamuchirwa munyanadai amen nodzi kwaku zvideredza zvikuru amen bishop ne mukana wamadi vandafamba navo vari parutiri rwangu ndibaba wangu vekuberekai makafanana nesaka inaona nesaka ari parutiri rwavo munin'ina wangu makafanana vanotaura vakadi amen baba nota ndaida kuti baba mateke musabvo muuyai history creates another history. History, I see future history. Kumashire vatakaita sei? Chechi dzakabva muvanhu. Kuenda be. Chechi dzakabva muvanhu donetsi. Mukona ava musabhuka anzadzi vavo. Ndo vakandirera wei. Ndoti ndakugara pazamura mai yangu 2 months. Ndakaberekwa after 16 months, 4 days. That was very prophetic. No one could know because that was not a good time yekuti vanhu vanzvitoti zvinorevei. Saka ndigere nadzvava kwaimbeita munguva yakwaita nzara yakaomarara pamene zvakazoitwa namwari baba noti papresbatarena apa muona pachikora papresbatarena apa takamboita imwe nguva yekuti kwaive kwakaoma ndaitikatsanya 21 days ndiri muno ndaizoenda kumakomba pachikoro pamuri hati vanorasa masadza after lunch after supper. Saka ini ndaizenda ikoko mai ndonopinda mugomba kana riri sadza remukaka ndodya ndonononga zvimasadza zvakati kure zvishoma ndo zvandaizota kana 2 days 3 days zvazvakuita chonzi chiundudzi ipapo papresbatarena apa we cannot write St John book without mentioning presbatarena. Presbyterian indirectly ndo yakasida Bishop Mabhiza makomba evana vamufundisa ndo kwainonhongwa sadza nabishop wenyu vosikumba kwamusina vesana mapira vachiuya pamelegari vanhu vanoza 10 15 20 vanoziya musabhuka ndaipota ndichiti kana kwakuda kumahafasi 5 voti vanoikakuridza bhera kuti iendai kusitokorochi sapa ndonopinda ndoya nezvimakweshe zvangu zviri zvakadai so zvesadza ndosongorigeza ndomona ndine ndaenda kuseri kwananjaro kunotema dere rinonzi hamba kachere nerimwe rinonzi samuende sadza represbatarieni rakaraswa nevana venyu mufundisi ndo rakagadzira vana vamurikuona vesava. This is just a little number that is here. So when St. John decided that there is a pit represented by Darien, Kumba, Kuna Chinu,
Edo no gasanza uchwa ukute. Si St. John asina kuti enda pani mu munhu businessman. Uwe ndio unopiwa chikafu uchwe. Vakasarudza gomba. Saka Presbyterian, you cannot mention St. John. Presbyterian kana usina kuitawo. Ndio yakakufidza St. John. Ndio mataitora sadza rataipota tichibika tichiita se kusvikira nhasi uno. Takwanisa kutora sadza isusu. Kutora rasa uchingwa isusu tano chingwa chani 3 days rasai. Nyama ayani chundu dzirasai. Saka Presbyterian hoye! Sungai-sungai-sungai Presbyterian hoye! Presbyterian hoye! Mari garo papa se Presbyterian se church. Ava wamzabu wamukona. Nana mazogwe. Nepi nana baba mluvi. Ndiwo. Kwese kusiri wakasa mapepa mungu fura. Mushitora mfura. Maka piwa. Ne Presbyterian na mkuzi kinota. Wani wako. Kuzi kinota maruwa kare maruwa mno shumira. Nga kwende se kule shukuru. Ya. Nga kwende se kule. Ya. Maruwa chinona mata maruwa kare. Nga chiba tsira o baba nota. Kuti basa rawo ranoshumira kana tichizonosangana. Indakapfeka gemenzi rangu, imakapfeka kora yenyu. Mwari warugare ngaavesere mhuri yenyu nokuti zvinonzi ana akaneverengera varoma 8 ndiani. Sekunogona kuverenga. Varoma 8, mirai mufundisi vandiverengero. Romans 8 from 1 chapter verse makamira kudaro. Romans. Romans 8. Wa Roma chapter 8. Kubaba 1 verse. Kubaba verse 1. Eh. Na izvozvo hakuchina kupiwa mhosva. No total condemnation to those. Kuna vari muna Kristu Jesu. Vari muna Kristu Jesu. Nokuti murayiro womweya hupenyu. Muna Kristu Jesu. Tiriva mehomu. Wakandisunungura pamurayiro wezvino rufu. So zvimwe zvese zvimutemo zvokunzwa unyeke mwana wakati weuri munhu uri achera, haunyeke achera. Zvese zvakatisunungura kudhara. Nokuti zvakanga zvisingakwaniswi nomurayiro. Zvakanga zvisingakwaniswi kuitwa nomurayiro. Pakushayiwa kwawo simba nokuda kwenyama. Nokuti zvakanga zvisina simba mutemo wakaronga usina power. Nokuti wakanga uri weflesh. Mwari pakutuma kwake mwanakomana wake nomufananidzo wenyama. Nokuda kwezvivi wakapa mhosva zvivi zviri munyama. Wakapa mhosva zvivi zviri munyama. Mwerekera 1 verse yasa mugare zvimbazi mbene munogara pano. Kuti zvakarehwa nomurayiro zviitike matiri. Isu tisingafambe nenyama asi nomweya. Isu tisingafambe nenyama asi nemweya. Fungai kuti for the first time Presbyterian kubva the first three baba mfundzo kutanga baba chikomo na mai chikomo. Munoona kuti baba Presbyterian haigone kuti St. John ivepo Presbyterian mai chikomo mukadzi womufundisa nzvimbo yavakabata wokutanga vanondo vakakumbira nzvimbo Presbyterian kuti ivepa baba chikomo ndizvo. Vakanga vakupo Maseo Kona Julius Nyerere vakuita inonzi Yokichi. Vakaunganirwa nema street kid. Mbuya chikomo akavaizikana vari vapenyu vakutofamba vakadai. Vakashara. Baba chikomo vakashara. Vati nhasi ndikutaura zita izvozvi zvandiri kutaura zvinezvi ndiri pano. Ndiri kutotumwa nemweya mutsvene kuti I'll send you now to go and approach those who think they are alive. But iwo akafa. Mufundisi chinja maita ichi hachisachamboitika mudunhu rino. Kuvafundisi vese vakauya Presbyterian asembo chichamboitika. Zvamaita izvo hazvibvise Presbyterian muwaya. Hazvibvise St. John muno mairi muwaya. Zvinotokudza basa rani? Yes. Ndatya pamataura there's no total condemnation to those who are already in Christ Jesus. Nokuti tese takaombewa because heaven ain't your protocol inoti muzikare nyuwari baba nere mwanakomana nere mweya mutsvene rakomplita manje
Mabasa wanaita baba nota presbyterian. Ndoma basa atribuita. Ino kwa naka fama, naka siya mwakata apostola ite. Watu pakaya presbyterian. Nemu miri mese na mashako, presbyterian ya katura lana. Mese na mazongo, presbyterian ya katura lana. Bati inini wa karamba. Presbyterian yuwe nukaswa kwa feti ya wana evanoti. Ati tenda kuchiporofita. Eni chitru, kwa chicha wana tenda kwa chindecha akataro kwa walibuti. Imini mchafamba, makala iso. Ii awachafamba, makala iso. Asimese kana mapeza, basa mchaya kunani? Mumenu mwakilu po mungu, nsebe kushani wakana ze. Laturo iso karima wako titeni. Tutenda mpura ya makatipa, mabanoja, tutenda makatipa mpura, mapaipa, makatipa, it is the first time. Funga kuti wabanoja. Wanoti kana motokari zisina pekupaka ngati uye zipakwe mwi muskoro mukatambudzike mvura nekuti vanoona vanhu vari kuko zvanzi uko mapaipi nokona kudhoza mapaipi angu akupe mvura kwese kuvanhu varege kutamudzika panoti vanhu varege kutambudzika ngapaite kuti zvandiri kuona zvekuenda kuamerica nokuda kwechinhu ichi zviti Amen, my daughter. Very good. Can I watch you? What's on the road? That's it. But you need to know how I look for that. We are now approaching our second dimension. From the left, we pass here, which is the dream of the day. Here's the number of it. Here's the number of it. Protocol. It's right. But I'm full of it. But I pass the same way. Amen. Amen. Una mparo atinawo. Yo Jesu. Yo Jesu. Una mparo atinawo. Sa baba kuseru mparo Amen. Dati murume wese panapani mukadzi wakwechingani. Wechingani. Zita rake anonzi ani. Mukadzi wechipiri anonzi ani. Kana uchida bonde ita bonde nebhaibheri iroro. Kana uchida vana ita vana nebhaibheri iroro. Kana uchida kubvunza kuti nhasi tinodya nei bvunza bhaibheri iroro. Kase ngwatsvaga chimwe chidhakwa chechikadzi. Yambozvako. Ndine mwamai vakaya kumba kwangu vakatendoka. Vati ndira kuedza kushandisa God is miracle and God is grace and power. Amai vakabeya majekiseni amagara kuti akure pamwe chete nemahips. Zvino ndokubva jekiseni rinogara kuside rekuleft rinoenda kuside rekuright. Ndokuperesera side rekuright kuti rikure. Sebe mureto barare mero ndo barataka kutedza gumborese saka gumbora kusva mutsapu muno ndo ine magare ese nema hepisi ese saka ini mufundo wangu uri kuti nei mana amai imi mana amai majekise na magara mukumva adi mukude apana chinogonyadzisa apana chinogonyadzi Majese ne magara mukumba adi. Rufunda kabunasi. Murikona ma scientists eni zvarwira. Arikugadzira majese ne magara majese ne maya ema hipi. Vati vatadza kugadzira jese. Ndinozi ziva kuti vanhu vese vechirume. Vakaona vakadzwana magara. Uno kasi dzone izo bona izo murume akachenjera antora mukadzi mutete one ndira mbiri mei yekudzona itarisa akakatora kari mundondo ezvino chaita sei achagona kana nekuita sei ne
Asikwaza kufamba haruko. Haruko. Haruko kana. Kana kufamba haruko. Kana kutase. Kana kufamba haruko. Ipo mfunde haruko kima mfunde waya. Haruma elisaya. Machips mangani, machikeni inge ni mangani, makensi mangani haka pido. Be very careful who they have that say. You know what they say? What you have to be careful? Dimension where we are now asking our global congregation to change their behavior, their attitude. Yeah, can I come to church? If I need to do anything, they are not. Some parents are not even sabu. What do I want to stand? You say go. You funga kwe duka. Mata muna kwa ni story. Untu kufunga kwe du. Kwa Kufunga kwenu. Kufunga kwenu. Kufunga kwenu. Kufunga kwenu. Kufunga kwenu. We are now approaching a second regime. Kana wanga uchinda ni mwea mwuzi na bama mbasa hapo sori tu. Ndiyana ni Bible. X2. Mbasa hapo sori tu. Wakuma na wanuweli wa Bible. Nilida utumite chop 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 chop. Plus usanta kire mbasa hapo sori. Doktanga elda iko kumbeli. Wa Roma hapo sori. Kufana wakaramaka zila kutu. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Hallelujah. ITP Urus on a Zimiti. Shoko. ITP Urus on a Zimiti. Hallelujah. Yes. Shoko Rikuna Basapos or two. Rikuti. We have a channel. The coalition of the Spirit of God, which is the Holy Spirit. Kana ukona pende kwa siashika uchita mwea furtengira kukutiri jizazi swa ito wa kwa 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 kwa
Koyombo ya wakwe wakambeita se. Wakutunu kweta weka mkono mkono na mata. Wafunza na tisaka kwa. Ndosi mesha wakona shatiku visa. As I said last time that what is that nonsense? Saka, Isham Korota Ninjev Zao, Isha Jesu, Nyo Nyoro Wawo, Isha Dianmat. Saka, only to Rema Isha. But I'm going to have to turn on Korota and shoot Isha. They don't know what I'm doing. But that is Isha, Isha, Isha Jesu. When Moses was a stammering man, when God sent him to Pharaoh, he knew he was a stammering man. And the only person who can manage to translate the stammering was his elder brother Ali, Aaron. Sakapamela pepe wanu, achitara, wherever you are, don't know to mataku. But don't say that is fake and that is not true. Can I anybody have money guys? We are going to open my shirt. What am I going to do? Faro mamore! Yeah, hallelujah. Baba mama. Zazi na baba. Dawuya ngandini. Dini dipasa makomo. Dini no baba nje mazuwa. Dini dawuya na katumwa. Amen. Baba mama. Baba mama. Hallelujah. Ndaro kana basi. Jesus yashuka kroni wangu. As you are in that, you say, Bora, Chacha, Bora, the plastic. Sakapana, Mamunia, to a profit of a cup of Machi, Chai, Shosho. Kana, Chipinda, Kuami, Shena, Kuchani, Paru, Zaz, Tora, Tabuka, Tabu, whatever you have, Baba Wako, Siapaji, Paket, Musno Pera, train after 6 months of Toro, Baba Hawaii, and Awubi, Baba. Because Mana, That is Secretary General Mupechi. Mupechi flow. Doba apu a flow. Doba tanga kuturiki wadini Gabriel in the Uya Kwamuri. Vana dine noro ondo dilechi, 2 hours, 3 hours. Patawa na tauto tupesa na kuwenda sarem tumina masha. Doba dati kuna Secretary General, shukansi. Ia chipa hau shona tibana hawa chata. Afila tarachi motora nyansi singa zusi. 1 hours, simbise 2 hours, zeleza ukenga 3 marabis, 4. As we now pass a race. Dopana, America, what about watching Pindura Bagati Pane, Remo Mutumbi Uripano, Ungane Mufunzo, America, that Imam soon to be Mutumbi Chet, Chim Boti, Chinga Chapuda Mueum, Wasara, why you were Kafa, don't Mutumbi. Dopana story in Latin Dakaf, Kondakafa, Dogwam Page, Akadaman, Gracious Jesus Christ. Dopana Funzalati, Amporofita. That's why I'm cheating me, Jimmy Shekabre. Mavakupi, no Karakupi, Gandro Karakupuni Riro. Saka Inin, Bishop Mabhiza,
Patatanga kuimba mtungamiri. Gabureni. Katumanye. Gabureni. Mtungamiri. Gabureni mtungamiri. Baba mtungamiri. Gabureni mtungamiri. Gabureni. Mtungamiri. Gabureni mtungamiri. Wona kwa katanga. Gabureni kwa katanga. Kwa katanga. Gabureni mtungamiri. Mtungamiri. Samuru mwe kubudiriru. Murumo kubudiriru. Awe pasen John Bana. Authority didn't she Gabriel? Anna Mabapiro, Anna Gudiro, Anna Tolim Zimawake, Gabriel Ningros is not Rambo and a half a gun one day. Saka Uin, they are rooted when I ever as soon got the river and didn't she Gabriel? Saka Van Rarimurima Kanachova Chakarapa was Munakimara to Dinu Gabriel. Even Agana Uromba, I don't see Jagaromba, but you are not Gabriel, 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 Gabriel. Muna atidikunzwa muna anoona Moses kana tishikaniswa pasukuru ya Moses. Saka midzimu ya Moses sei yechiyebheru chida kusvika kuvanhu vekuno kuZimbabwe makapusa sei munoramba midzimu nyase kuri mabobogoi munoda kupfeka machira matsvuku anonzi handi ya Moses sekuru wa Moses muri mapenzi muri marema uye muri madhandaiti. Muramba machira matema nyase kuri. Mono ba machira machuwa na anamuzi. What are you telling me? Mungu tazama mungu ite. Iso aso sinio rituza authority ya mari. Mari nga hapa ango kutuwa hari mari. Gabriel siku ya kwa kata una mandara marekati. From today you will conceive a seed. By the name Emmanuel. Emmanuel Jesus Christ. Shira utu kwa nanani? Maranesu. Amen. Amen. Wana pa unufana kutu visita hantu visa ndiana asu mterogo. Wanu wakawanda walipani matata kuyambuka kupona kuita marifuma. Nemwe yao kukara mchingo samba. Hama zendo tisiva andese kushechi hiyo. Mbile uchechi kwavo, de uchechi kwavo. Murume mwenu mwengamirene muriani? Yate. Senjoni mirene muriani? Yate. Juan marange mirene muriani? Yate. Juan masuo mirene muriani? Yate. We don't want spiritual prostitutes here. Ma uwe, ye mwe ya nifamba shiteza makomu. Isi akoro kupa kumana. Afamba shiteza makomu. Iwa satisfied ni tano kuro kuchechi kwani. Makabara banishitaura na uwe kumbare. Na uwe kumbare, tona kumwe ni yeru ndoro kuhu. Kwa kipaipi noti, iwa yeru ndo. Apa ni raga mbibiro, iwa yeru ndo ndo. Oza Isaka. Isaka wai wai ndo. I am a young man. Wano buru wakutika na wama wakashaura ewa wakashaure. Wakashaura hiyo. Wanda ukwadele. Saka, kucha. Zahimbiri wanyoa ni wakawia wachimba wana zahimbiri. Kwa yao kumbeli. Mungora ilo kumbeli kwa zahimbiri wakujara. Mungo tunu nakase. Uyai wahimbiri. We are on Boga, I'm not going to be. At a pesa, I'm going to Jara Magaito Basa Magapesa, Mongoka, Mashrepa, our own boy, can be in pain. It was not one in the same. I'm going to go to the house.
We are now approaching a new divine. We are.
Yes. Well, this is now an approach to a new dimension, another level. Paulo, Paulo. Mutumwa St John City.
brass band, Mirai brass band. Remember, go to Utah and St. John's. Very Johnny Bassa. Whatever, Zulim Bo, Neman Bosa, whatever, home just died. No Bassa, MSB.